Right. Anyway, yeah, pakaipa regai tidai so. Tira kurukura nenyaya yemukomana uyu anonzi Temba Muriswa uyu. Ndo yatiunganidza panapa. Temba Muriswa uyu akatipa gadziriro, akati itai gadziriro nezuro. Achauya neexpose yake yaari kuda kufumura vice president wenyika. Kuti vice president vari corrupt. Ndo zvaakatiudza nezuro. Hamene kunyanza kwaangari kuzvibvisa mamhepo. Hamene kuti mvura iyoyo ichamuprotecta here kubva kune mamhepo ari kuteera handizoziya. But wakanopinda munyanza, wakanogeza munyanza kumeso, achitiudza kuti ane expose yaada kuburitsa about corruption yaVP. Yaita aiwaka sezvo muri makashitanga kachinhu ichi checorruption, chekuexposa corruption, makaenda kupolitibhiro imi mune dosiya yamukanga muinayo muchiti muda kuexposa ngecorruption. Regai tibva tangotanga kanenge nepamuri imimi tiexpose kacorruption yacho. Saka pindurai zvatiri kukuudzai izvi, pindurai zvatiri kutaura izvi, kuti imimi Chivhayo makamuvengera kuti Chivhayo akakupromisai mari, but Chivhayo haana kuzokupai mari iyoyo. Saka naizvozvo imimi asva Chivhayo akunyimai mari yaanga akupromisai. Mushure mekunge ambokupaiwo dzimwe mari, but Chivhayo anga aona kuti maakutomuita a bottomless pit. Bhegi rake is a bottomless pit. Saka Chivhayo wakaona kuti mukuru ava kava vakutondisveta ropa ava, vachapedzera kundipedza mari zvokutoti vachandisveta mafuta ese ndikazara ndaakandodha. Saka atofunga zvakamushungurudza zvikuru kuti munhu mukuru, munhu waVP shuwa shuwa angaswera kuti nama nenhingi nemari. Saka Chivhayo ari kundizvo haana kuzoita se, haana kuzobudirira kune mamwe mapayment, asi mamwe mapayments hanzi akabvisa. Kune mamwe mapayments ari kunzi naTemba akabvisa. Saka Temba ari kutaura kuti because imimi VP uyu akaramba nemashereni ake, makabva magumbuka zvokuti makabva matanga kutaura nyaya yezvigananda, makabva matanga kumuti ari corrupt, makabva matanga kumuti chigananda, makabva matanga kumuti munhu haaite nenyaya yekuti wakanga wakunyimai mari imimi VP. Saka ndo expose yanga ina Temba iyoyo kuti hanzi corruption yaVP. VP vari corrupt, vanodedza vanhu zvigananda vanenge vanyima mari. Saka ipapa panzonyatsoziva ipapa kuti tingati icorruption here, tingati iexpose inotoita kuti inini baba vadzuka, inini ndaedza kuti ndinyatsopaongorora, but akutaura ndizvo ane maepisodes. Iyi ingori episode 1 iyi, ane maepisodes akati akati. Saka since atanga neiyi achava neimwe expose, uya neimwe expose, uya neimwe expose. But anyway, ndangoti chingopanana kamuganwa wokuti ndinge timboitawo kabreakfast ndinge makuseniseni. Kuna vamwe vasati vadya breakfast seni, so asati ndadya breakfast. Ndangomuka makuseni ndapesa document rangu randanga ndiri kunyora, ndangoti regai ndivhure nhingi space, handisati ndadya breakfast. Saka ngatitongounganai panapa titodyira breakfast yacho panapa. Mukoma Black Hama, zviri sei sei, how you doing? Mukoma zviri sei sei zviri Kuno kuti riboha hamene kwamuriko. zviri Ndiri boha hamene kwamuriko. kuchachemwa vhidhiyo raTemba Muriswa ari kumvura uku randirangadza ramuna anzani munyaradzi shoko Marizera achiti ari kutsvaga ngwena mumvura. Saka I think Temba naShoko achachinjana paMozambique. Vachateerana. Zvina mushe kana Jonathan Moyo dai atogadzirira vamboswapa nevamwe naanzani nevamwe vanhu because kuchanakidza. But saka bhozi ningi pane pakauya geza bebe pakaita quick kakaita mana ningi ndiri kuuya pane zvandinoda kukuudzai. Achiri Temba Muriswa apiwa mari, and zvaapiwa mari iyi ari kutoita interview. Interview iyi ndeyekuda kuti hanzi aise date pana VP Nhingi Chiwenga.
but inini according to manzwiro andakaita ndakanzwa kuti interview yakaitwa, but nenyaya yekuti interview yakapreemptwa, interview haina kuzobudiswa. Saka patemba kutizo aona kuti interview haina kubudiswa nemabudisiro aifanira kuitwa, abva angoti arega ndichibva ndinge ndangozviita bva ndangozvibuditsawo izvozvo. Saka tingati izvo makohwa echokwadi here aya aibuda kuti izvo munhu akabhadharwa mari yekuita kuti atanishe vice president wenyika. Mukoma Gerard, chinoitika ndechekuti inini kuona kwangu ndekuti Geza from the start vanhu we believed Geza. Right. Pakati apa ndofunga munhu wese anga kuti Geza haiwa pasina munhu anga ane interest naye zvekudaro. Tadzoka ezvinezvi kuma recent aya, people are now believing Geza because zvinhu zvaaitaura izvinezvi zvaakumanifesta. Because if you have 20 children, there's no way paucharamba offer yemari yaunenge wapiwa. Because uda kuchengeta vana, you need a lot of money to do all those stuff you want to do with the kids. Saka zvekuti Temba kupiwa mari, yes, Temba I believe kuti akapiwa mari, because you can't just go full force on Chiwenga without any benefiting anything, especially uri munhu wemuZANU PF like what Temba is. But is he ZANU PF though? He's ZANU PF. Temba is ZANU PF. He has always been ZANU PF. Right. But anga akawanda nekuva independent. Zvakafanira nemutriple C. We have people who are ZANU PF who have always been ZANU PF. Wangohanda unongoti triple C. Wakangohanda unongoti triple C. So hapana chinyowani apa. I think script ra 2017 iri kudzoka, but richaita haro kamusiyano mbichana. But you can't just go against a powerful person accuser zvese. Yes, VP vane zvavo zvavakaita, he might be corrupt, he might be whatever, but MuZANU PF hamutaurwe zvese izvozvo zvekutaura kuti zvafanira mumba kutaura kuti baba maita mweya hazvitauriki. But ukaona wakuzvitaura izvozvo unenge uine pawakatsika. Saka unongoruziva kuti haitsedza kufa kana kufenda, but regai timbozama tione kuti haufa. Yeah, pane because apa kunyanza kwaari ariratidza kuti izvo ari kuSouth Africa, I think South Africa or somewhere imomo ningi muregino, because pane pandakaona pachinyorwa, I think ndiAlinake here akamunyora achiti tikuziva kuti izvo ningi wabuda mukati menyika chichichichi waenda abroad ikoko region ikokoko. Saka wakatanga wamirira kuti ubude kunze kwenyika kuti uzonyora zvaanyora izvi. Zvino pakadai so apa kana kuri kunzi izvo ichokwadi kuti izvo according to that, because according to that hatina nyanza yakadaro kana muZimbabwe, hatina pakadaro muZimbabwe. Saka means azviitira ari kunze kwenyika. Yeah, that's obvious, because kana uchida kunonzi kuita sei kudenha mago, you need to cover your face, you need safety, you need everything. Haungosvike nekudenha mago uchiti ndiri kungodenha mago whilst uchiramba uri panzvimbo pauri. So it was wise for Temba Mliswa kuenda kwaakaenda otiza oita sei, in case whatever happens haazoswera akwira mudhudhudhu achijamba bhodha reMozambique. anogona saka imimi kufunga kwenyu apa nawo nekuona kwenyu kwamuri kuita, what do you think, what is the appropriate response that you, because pane maallegations aitwa apa against the vice president handiti you seem to be pointing out kuti vice president vari kushandisa position yavo kuita ninge zvavakaita. That seemed to be the allegation here. And this vice president is serving at the mercy of the president, who is Emerson Mnangagwa. Saka vice president took a dossier accusing the president of surrounding himself with criminals, and now he is coming out with this saying Gutizo uyu arguita what, because according to Temba, this is corruption. In the book of Temba, this is corruption. So what do you think would be the response apa? Response yajaye inobva kana kumukuru wenyika chaiye apa kana kuti kuna ivo vice president kana kune bato reZANU PF chairo, because this is an attack on their
on the second highest, Powerful person. a powerful person in their organization. And Temba is running amok, is berserk, ninge yaroa ninge ranga ninge yaroa ninge mzepete. Response apa chaicha ingauye mufunga kwenye ninge yakamira sei. Inini kufunga kwangu ka ED, the response yaanokwanisa kuita is to put in Chiwenga under investigation and it, but that will never happen because iye ari kutotyawo kuti the moment yaachabata-bata VP zvichakonzeresa, and VP is not gonna say anything. Mhm. Is not gonna say achangorova winki dista iweyo kuti anongonyarara vangoramba achingoita hake zvaari kuita whatever zvaari kuita. Saka chiri kuitika apa ndechekuti pari kushaya anzani ED ari kushaya kuti obatira Chiwenga papi. And remember, Chiwenga have all the information yepakurwara kwake, whatever happened, whatever, everything zvakaitika. And he calculated mamoves ake ekuti he knows kuti uyu akabata tsoro iyi ndichabata tsoro iyi, uyu akabata tsoro iyi ndichabata tsoro iyi. And it mukadzi wake, she's in the army, she knows what they are doing, those guys. They know what they are doing. So camp yana EDE, to be honest, yakatorwa 10 not kudhara. That's why you see ED is not gonna respond even Varakashi. Waona kuti traffic yevarakashi havachazivi kuti votora side ripi. Ndachitaura ne1 of murakashi kuinbox ndichikoti wadii because hawichat isingaiti. Yeah. Ko hiti iri sei zvikanzi hai mimi ndimungonyepera muri ikoko pasocial media hiti chichi. Later on ndandazomuti ko haufaya kutaurwa naTemba zvikanzi wangu zvimwe zvinongoda unyarara pakaipa. So amen, regai tione kuti haufa timbopa vamwe mukana. Yeah. Right, guys, kana pane ada kureactawo to this, you can make a request and then I'll bring you good muite request. But if you're just joining me, thank you very much for coming through. We are just talking about what Temba Mliswa, brought out this early this morning. So yeah. So if you can make a request, I'll bring you into the conversation. Timbonzwa kuti what is your take, on this? Mkoma Jiri, really say, Hello. hey, how you doing? Yango muri sei? Atingati Temba avhura hombera apa kana kuti Temba is just being Temba. Apa asati avhura hombe because ndakatomirira kunzwa ma-allegation, ma-corruption allegations acho because zvakangofanana nekuti Temba anovhurira Japreza kuti une corruption yawakaita because wakapiwa mota. Because what he said is general wakapiwa mota, wakapiwa mari. So general haana kutaura deal recorruption. Chinonzi corruption ndeyataura kuti Wikine wakabudisa madiamond akazopa general kati. That is corruption. So kuti Wikine waenda noba mari yemagetsi obva wauya kutengera Japreza mari, you cannot arrest Japreza on corruption charges. Right. You can't arrest Japreza nenhau corruption because so far angotaura kuti akapiwa mari, but general apa is corruption. Kupiwa mari whether akapiwa kana kuti haina, this is not corruption. Handozvona akapiwa mari, dai wataura kuti akapiwa mari achidhimanda 6 maRolls Royce padhiri rekumadiamond, padhiri rechakati, akapiwa mari iyi padhiri ndo inonzi kuexposa corruption ikoko. But kuti angojedza ndo hapana apa ndotoda kukudzai madhiri. Toki Vibe akapiwa mota naWigner ane corruption. Toki anofanira akapiwa mota ane corruption. Charamba anofanira because hazvishande zvakadaro. Hakuna kwekuti nini ndakanoba inini pane mari kumukadzi wangu ndodya nemukadzi wangu anosungirwa mhosva dzangu ndande kujeri. Mukadzi wangu asungwi panhawidzi, ini ndindosungwa. Hatisatambozviona izvo kuti ini ndakaba mukadzi wangu anoenda neni kujeri because akadya mari yekuba. Of course anenge achitodya mari yekuba. So in this case Temba asati avhura hombe. Takamirira kuti avhure hombe since ati pane maseries idzi dzaavhura idzi achiri malaita because angotaura kuti general wakapiwa mari. So kupiwa mari haisi corruption, haana zvaatatanga kutaura. But under that now kuti Mnangagwa avhure kunzi Mnangagwa anoinvestigata Chiwenga nenhau yekuti akapiwa mari naWiknew, then which means Mnangagwa anofanira kuinvestigata vese vakapiwa mari naWiknew because this is the same thing.
is one and the same thing. Anofanira kuinvestigata vese ende Mnangagwa haatorina simba rekunobata Chiwenga because andoziva kuti Chiwenga andomupisira, Chiwenga andopisa, hatori magetsi, andozviziva izvozvo because nhau idzi dzinotanga nhasi idzi Chiwenga akamboexposa corruption yakabuda mumapepa ichinzi Queen B Tagwirei andimapona. Tagwirei aida kusungwa that was around 2018. Tagwirei aida kusungwa nenhau yekunzi maQueen B corruption yakaexposwa, military intelligence ndo yakauncover izvozvo zvokuti Tagwirei ari kutora mari kuRBZ2. Then ED protected Tagwirei. Tagwirei vaiswa muneutral ndobva vasumudzirwa Chigananda Weekneo because madhira akutambwa naWeekneo anga ari madhira Tagwirei, but Tagwirei angaenda spotlight vakaneutral Tagwirei vabva vasumudzira Weekneo handimapona. So kuti vanhu vazofunga kuti Chiwenga atanga kutaura nhasi like what Temba is claiming kuti why Chiwenga kutaura nhasi zvecorruption, it's not true. Chiwenga haana kutanga kutaura nhasi zvecorruption. He has been saying it for a long time, but because munhu angakagara achifunga kuti no sezvo ED ari kurova one term yake ndozopinda, handingatange kutaura nhau dzakawanda nhasi, rege ndingogara since ari kuenda one term opinda. Saka patozoona kuti one term yapinda mu2 dzaoenda mu3 dzoenda mu4 akaona kuti hapasisina chekumirira zvakafanana rangoibvirana. Saka haatemba haana zvaatavhura, ngaavhure hombe since ati kune maseries daunzwa maseries because kuti nditi azvazotaura kuti Chiwenga akapiwa mari, Chiwenga akadhimanda mari, akati padhiri ripi raidhimanda mari, then that's corruption. Chiwenga must face saka iye abozi inini ndatinga saka ari kuedza kuda kutaura kuti izvo vice president Chiwenga vakachata vasina mari ende muchato wavo vakachata because vakanga vapromiswa mari nhingi naWeekneo Chivayo. imagine ango unoona kuti problem inozoita ka I don't know kuti ana Temba anenge vachifunga kuti tiri madofo, tiri magrade 0 here kana kuti chii, because tine property dzaChiwenga dziri kubatirwa Mary dziri kuSouth Africa millions, then you come here wotiudza kuti Chiwenga anga asina mari. What are you saying? Because Chiwenga ane maproperties emari dzakatorwa naMary akaenda nadzo kuSouth Africa on record dziri kuzikanwa, then iwowo vachiti Chiwenga anga asina mari aitoda kupiwa mari naWeekneo akarwadziwa ne1 million. Weekneo aida kupa mapfumo 500,000 ozorwadziwa nekupa Chiwenga 1 million considering power naChiwenga. You know, it doesn't make sense. Ndopandotaura pepe kuti kana vanhu vachigadzira ma-allegations they must make it believable so that we can scratch our heads kuti anga akutaura chokwadi, but at this point kuti timboscratcha musoro kana kuti timbelieve paangotaura ipapo pamukutaura apa pekuti anga asina mari utoona kuti ari kunyeba because Chiwenga mari dzakatorwa naMary dzese dziya dzakawandisa, mari dzakatorwa naMary dzakawandisa kuti tizoti Chiwenga anga asina mari. Mary aidziwana kupi mari idzodzo kana Chiwenga anga asina mari? So Temba kana idare rakagarwa kahle kahle ango because yakatanga naChris Mutsvangwa ndiye akatanga kuvoisa akataura achipaumba pai ndobva kwauya akage kuDubai akakanouya kuzodivhairira ndogara kuDubai, and I don't know why we are not angry enough zveshuwa. Munhu vana vake vari kuDubai vanodzidza kuDubai vanozvarwa kuDubai anouya achitonga kugraveyard kwatiri kuno ndograveyard kakuno ndokwaanouya kuzotonga ozokera kuDubai kunorarama, oya kunoko otovhairira kuti handisina kutiza ini ndotiza ani ane mazona mashoko aya neenergy anga anayo you can see kuti chinhu chakagarirwa pasi ende chakapananwa madivision kunzi yono ataka neuku yono ataka neuku yono ataka neuku tomupedza Chiwenga. Vanhu vakatogara pasi kwakatanga Mutsvangwa kwakauya icho chekutaura ndotiza ani ichi, nhasi Temba ari kuuya futi ari kumira patochabuda futi mumwe, but Temba unfortunately for him akutosungirwa mombe dzaakaba dziya mani ndodzakatomsungisa mani. Ndiri kuti but Temba is he the right person sure to funding corruption, fighting corruption? Munhu akabira munhu akatorera ana poni kipafamu avo munhu akaita sei aumana akaiti ndari kuti Zimbabwe zvoese kazi pana Temba ango manje vabhejera bhiza rine mauta because Temba manje ka kana akabva kwaanobva ikoko akada kusungwa naGeneral handikunyeberei Mnangagwa hadzipinde idzodzo hadzipinde, anotoshandisa Temba as leverage yekuwirirana naGeneral kuti sunga munhu Chiwenga anokujairira musungi. ya pakaita aiwa regai timbonzwa vamwe kuti izvonhingi vanoitiwo chii. Right. Black Stallion, how you doing?
I'm good, Uncle Jet. I'm good. I'm good. How are you, man? Ah, I am good. Ndo kama hanzi expose kana nginatemba. Asi Temba. Unofunga kwenye Temba apa expose yake yairovera ari kunyanza. Ari kubika nyanza. Hatifunga kuti ari munyika ini. But mungati Ina, expose yecorruption here kana kuti Temba ari kungoshawa ah, mari. no, inina Angu, what I can say Chancellor, about it. Chancellor, can you please not unmute your mic? It's not your turn to speak. I'm muting you for a reason. Don't unmute your mic, please. I'll give you the opportunity, to speak. Black Stallion, please go ahead. Okay, yeah, no, sorry about that. Sorry about my background noise. Tango manyao, a lunch break. Yeah, I know it's for breakfast. But inina Angu, I will talk about character. Yemunu Acho Temba. I think you remember 2017. Yempa anga achiita noise aimhanya akamhanya kuZambia kwese kupi koko akamhanya pa panga paakuda kubviswa mukuru Robert. So nenoise yake iyoika it can only bring confusion kwandiri chete yekuti atumwa nani, kana kuti chii chiri kuda kuitika, and the confusion yekuti general, was he really a threat, of which maybe he is, but now pagadzirwe rebhomba rekuda kuedza kusilensa general, because at the same time zvazo zviri kutaurwawo naTemba hazvimeke sense if we look at it, like general vakashaiswa mari nachivayo. I mean, ava ndigeneral, handiti hatingazotaura zvekunzi vangatocheme kuti ndanyimwa mari and then votanga kudimbuka dimbuka makumbo kunge hwiza, like what Temba is trying to say here. So the confusion to me iri pakungoti chii chaakuda kuitika, what is it that is about to happen, you know. Because anaTemba vane dzungu ravo havangomhanye kutaura pasina something that is going behind. Saka I think let's get some popcorn, drink, dress up. We'll be in for a good treat. Pamwe zvakuda kutanga zvinhu zviya zviya. Because all these days, pakauya Geza, it has been speculation. It was not make sure. Pamwe chakuda kuvhunduka. That's all I can say for now. Right. Thank you very much. I do appreciate Anzizo Chakuda Kubondoka. Right. The guy with Skumbuzo. Skumbuzo, how you doing? Welcome to the spot. I'm good. I'm good. I'm good. I'm good. Good morning, Uncle Jed. How are you? How are you? Yes, my brother. I'm trying to remain calm in the face of the impending chaos that we can all see. Right. Mm. Yeah, I don't say Rona Temba is Mister Temba is responding to a non-event. I will qualify it in this manner. Remember, that document, that expose that was done by Vice President Chiwenga, it Mm-hmm. was done in a ZANU PF Politburo. Yes. That document was not sent to even JOC that joined the operations command. You understand? So Yes. the Vice President at that point in time, I would think he was concerned about capture yes ZANU PF. Mm-hmm. So now, and what we all know, everyone who's listening here is ZANU. The last time I checked, Temba Mliswa is not a member of ZANU PF. Right. So what is his problems in issues that have to do with ZANU PF? Mm. There is, yeah, you understand. Panakutwa, Mdara, there's a meeting in Shumba, Rigitwa Shumba. What will an elephant be doing about doing a meeting in Shumba? Or a zebra. Yes, you see. You see. You'll be saved there on a platter. No, Mdara, Mdara, these are people who are Vamnangagwa, Mdara. I'll tell you, Mm. Mnangagwa is very, very, that guy is very dull. I would call him, he's not a president who surrounds himself with the people that give him proper advice. He's surrounding himself with, praise singers.
People who just say no, President Mukudiwa, one of the likes of this one, Matema Danta, and not Made, what's his name? We're more veteran spokesperson. What's his name? Oh, my here. Mahia, Nana Mutswangwa. People are now singing for their supper. You know, he does not have people. Oh, no. My brother, I've lost you there. I've lost you. I think it's your network. Right. I've lost you, my brother. I think it's your network. I don't think it is working. I don't think your thing you're properly Them don't connected. make sense. But oh, all right, okay. Can you Oh, hear me you're now? back. I'd lost you. Yeah, I can hear you now. Yeah. Yeah, I was just saying, I would think, the current president, Mdara, he doesn't really, exercise extreme caution. Kana achita moves ake, he just throws people around to make noise. Because you can see it, maybe this is sometimes some sort of a preemptive move to want to either put the vice president on a back foot or literally even want to go for the jugular, to want to fire him. Remember, pane vision at 2030 karoda kitwa unopana kupasa paZANU-PF conference. Is it this week or next week? It's 13th of October, I think. Saka ipapa apa now, Mm. because remember, side VP nenge ne vanhu vakawanda, and those people are push back. Want to push back on that vision yavo ya 2030. So try this pressure on a vice president, maybe it's a trick, it's a ploy to say no, let's push back on these guys. Then this ZANU-PF conference here, we can then vision 2030, we can force people to swallow it. But I don't think, chimove chavo chinobuda ichi, it won't get any takers. Right. Yes, just uncle maybe one. Can you hear me? Yeah, you're breaking. That's the problem. No, Okay, you wanted to say? Okay, I just want to say good morning. My moves are vice president. How Uh-huh. powerful they are. You remember, pane the guy who was the army commander. What's his name? Sanyatwe. Uh-huh. Yes. Sanyatwe is now minister. Pane, I think 2 weeks ago, pane baptism yeto mwana wa vice president. Oh, yes. Church and this. They Uh-huh. went there. The person who was there, I would call him maybe Godfather. Is that Sanyatwe, the retired guy from the army? He was there, and those guys took a moment to take a photo. Not only did they take a photo, they took a photo and shared it to the public. That thing is meant to it's meant to communicate something. Right. Yes. You can't just take it in pure confidence, put about TikTok, I can throw a video. See it in Right. the right context. So Mnangagwa must be careful. Nemove yarutamba hii. Nana juwenga nana ruzwana temba wakawa. These guys must be very very careful. Ngagara kwaari ko temba right. He must not go back to Yeah. Zimbabwe. Right. Anyway, thank you very much. Like, kubva kuna Kenny. Kenny, the opportunist. How you doing? Zvamaswera here mungoma maswera here Mushe muraite here ngoma. kuno kuri nani zvako tichimboona Mm. zviri kuitika izvozvo. Alright. Yeah. Uh, You- inini my point is nditori ne so much concern zvokuti how come they say the vice president ane so much control nekumachina, whereas kune the leader, it's like it was hierarchy guy was Mhm. yeah, and according to my own understanding there's zvokuti there is no way kuti a junior anova so much control over thing rather than the senior in the nemiro unenge wakaita ma-structures euyu it doesn't add up for me. And zvinhu zvezvo zvokuti ndakatarisa chiri kubuda chichindiitira kunge imomo muzani macho zvaizvezvika vanhu vari kutoona kunge VP weka ndiye an eligible leader munhu anogona kutake over after ED abva, munhu atori anoita kunge
anofunga zvinenge zviri nani to an extent zvekuti corruption yake haai so much publicly zviri kuita vamwe vanhu zvezvo zvekuti munhu anenge achibuda. Pana tombopa example achitaura kuti pane dzimwe dzaiti kwanzi uyu vana kwanzi ndaenda noona mwana wangu here kuDubai here, makaita muyouth so exactly. hanzi tungwarara. Yeah, exactly. Kuti it's not a thing to brag about, and vanhu vachinzwa izvozvo it's like uri kutaura publicly, and vanhu tine hani mukuona zviri kuitika kuSouth Africa izvo zvekuti vanhu vari kudzingwa, vanhu vari kunzi makwerekwere, vanhu vari kunzi chii nenyaya yemacircumstances atiri kusangana nawo muZimbabwe, and iwo uri kubuda uchitaura izvozvo. Unooneka uchitonatsoona kutoti, and kuna atombomenshena futi kutoti anditombozivi kuti chii chiri kutombonatsoitika, kuti inoita kunge yakasaraundwa mukuru wacho anoita kunge akasaraundwa nevanhu vaya vanotoita kunge vanozofunga vataura so kuti ndiye vanenge vachivapa maadvise acho ka zvinhu zvokuti hazvifaniri kubuda munhu achizvitaura publicly uchitarisa nemasituations acho ari kuitika muZimbabwe, even nyangwe nemagifts acho anenge achipiwa vanhu zvezvo zvokuti inini zvinotostretcha to an extent even kutoti nditori so much worried, so much concerned nekutoti tine maprophets here kana tine mapastors munyika, because kana vachigamuchira zvinhu zvakadaro vatechiconsider sestandard yekutoti ndo vanhu vanogona kudrowa line, vanonzwa kuna Mwari, vanhu vachireceiva zvinhu zvakadaro, zvinhu zvacho hazvisi kuedha. And mukada kutarisa futi muchitarisa kumainterview emukuru ED wacho paanenge achibvunzwa zvecorruption, zvinhu zvezvokuti aita kunge ari kuramba kuti corruption hakuna chinonzi corruption, but at the same time ndo time dziri kuuya VP achitaura kuti aiwa kana ndaka zvezvokuti chinhu chiya chacho kuti chisinga add up. Saka unenge uchiti saka chokwadi ndechipi? Ihypocrisy here, vanhu vari kuita kunge corruption yacho haisi kuexista here, but at the same time iri kuexista, but vanhu vanenge vachiita kunge vanhu vari kuramba chokwadi, and at the end of the day ndo zvazosakisa kuzosvika pakuti mukaona chaakubva mumuromo maVP ka chinhu chacho chekuti haasi munhu kuti neposition yake haasi munhu wekuti anongotaura out of blue zvokuti kudai anga ari journalist ka I don't think kuti Temba aizobuda achiuya nezvima allegations zvake, because kudai anga ari journalist or an opposition kwaingonzi you have to prove, you have to come up nema evidence, you have to go kupolice chichi. Ani maona zvaitaura Mutsvangwa paakati kwanzi kana anyone ane uyu allegations against Tagwire, you have to go to police chichi. But uyu manje level rake raari kutaura VP manje ka zvinhu zvazvo zvokutoti kuti haangambotaure zvinhu zvenhema, and munhu anenge atori nemauyu avo zvokuti anenge achingomwaya mashotsi zvokuti chokwadi chinenge chitoripo. Saka that's why muchizonatsoona indoona unge muuriro unenge uchiita vana Temba, as much as there's percentage yechokwadi mune zvaanenge achitaura umomoka, but mukada wanatsoona ka zvinhu zvazvo zvokuti there is no way VP paangazombove more corrupt rather than kune kutori nemasuperiors ake like the head of the state and so and so forth. So ndo muonero wacho wandee ndichiita. Right. Thank you very much, for that. I do appreciate. Right. Can I bring in ATK Blacks into the conversation? How are you, sir? Uncle, mamkasi. Muse right. Aiwa, isinofara. Tipeo tinzwa maonero enyu. Inini pana mukoma Temba hapa ndongota like so far zvataura zvokwanisa maybe kungobvumwa nemwana weECD. As making soro. Then andanga zvakwana zvakutaura but ndangoti mubvunzo wenyu wamabvunza nhasi makuseni kuFacebook. Amai vanenge vaona ende vanenge vapindura. Vapindura? Vane post yavazoposta vakati kubasa kwedu. Saka ndakafunga kuti ngai respond.
aiwa ini ndadizvo zvikurumidza zvasvika because muzatiza zvikasvika kuna amai faster nemaiziya kuna baba zvinosvika futi faster. Sa ndaona vane post vaposta vakazoti kubasa kwedu ndikati inenge yaangu chete. Pakaipa sizonyatsonoitarisa. Ndo chete but zvatemba ndezvekushaya. All right, Mugoma, thank you very much. I do appreciate it. Right, Bartholomew, how you doing? Angojedzi ko amuchataura kuti tijera yakumhanya makuseni zvazvekuhira mana tijera hadzisi dzonguva dzainofamba idzi sitoziva tichiterera masikati kuti yopfuura here zvino iyi vakaipa muri seyangojedzi handi bhodhu jera iyi ndenge ndeyekwikwiki kai tangoti tongoroka kwikwiki indatozongomuka kandikati ndabuda mutrenchi ndakuti ya jera yatozara kwakanaka here nevako vanhu aiwa jera inofanira kupota ichingofamba saizvozvi pakaipa nyaya ingoripo zvayo angojezi ndeyekuti isisu kwedu kuma-trenches kokuchera pasi uku pane zvatinomboudza kuti kune inonzi trajectory yekuti kana uchicherawo line rako so unofanira kunge uchiteera kwari richidirikira richienda so saka kana tichitarisa zvedu trajectory yacho yekuitika kwezvinhu izvozvizvi muri kuyeuka here kuti manje apa general vachisvika paheadquarter apa paiva nekamupururupururu kakamboridzwaridzwa so even chinoba kutaura mukati makakaona kekuratidzawo kutivo vane katroko kavo kadii manje kavahaka mukati umo zvokuti katroko kavo manje kanenge kari kinda kachizara manje hakazoita hako dhujera but kanenge katroko kavanako mukati because kumashure kugeneral vavari vaita vanga vasinawo katrera kanovatevera so but kandakanzwa pa kwete iyi yazobvondoka pane imwe yacho yakaitika mheno tichatiri chiso ndakaona kuti mukuru vanenge vaane katrerawo kawo mukati saka ndakaona sokuti zvinenge zvisina kusvika zvakanaka kune imwe faction kuti mukuru vanenge vakudii vakutora even chero mukatarisa izvezvi pasocial media muri kuonawo kuti general vakandawo vane vanhu vavo zvinhu zvinofadza chose unoona social media ingoti uzongo iri yedu chete maona isa hatinyanyi kukaraona tiri kuona kuti nageneral vane vanhu vavo pasocial media which is good also saka nyaya iripo angojezi yatiri kuona zvedu izvezvizvi mapopcorn hatisamhanya zvedu kutsvaga mapopcorn but pane chimwe chimbo chamacheso so hanyanyi zvangufarira macheso chimwe chaakamboimba kumashure kunana 2001 so chokuti hanzi vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa so chimbo ichocho manje mukachitarisa manje nekuita kwamudharageza pokutanga taingoti mudhara uyu hanimoona kuti takada kumbomudana patijera akangoita zvaanoita achingodidididi but pamwe pacho manje mukada kumixa muchibatanidza madhotsi so munoona kuti aiwa pane zvimwewo zvaanenge achiziva hongaziye zvese zvake mudhara uya but mukatarisa pane tumwe tumainformation twaainato kunyanya iyi yevakuru ava vari kubhicha avava mukanyasoitarisa muchiilinga magrafu rayo so notuma arrows twayo notuma dots so munyazoona ichisangana because iyi yakataurwa iyi ende tiri kutoona yakutoitika ende yabva yaitika early saka pari zvino kumusasa ukuku kune zviri kuitika zvingarambwa zvazvo nevarakashi here and then but kumusasa hakuna kumira mushe because mukatarisa situation yereshuffling yana mudhara ana mudhara wobhidza madhara makuru kaya angojedzi mungati angangobva angoenda here wakomana ungoenda shuwa madhara akaita seaya angonzi angobva hapashaikuwo zvimwe zvinombosheka so because madharawo makuru ayaya haangabviswe paposition yaya achiswa kwaakaiswa because kwaakaiswa kuya uchatozive kana zvine zvichiitika unenge waungoudzwa kunzi kwaitika yakadai saka ndo some of the events atakuona kuti tikadzibatanidza
neava vakubudawo vachiti hanzi kune marolls royce nchichi chii chinonzi rolls royce kuna general chiwenga makazvitarisa imi mangojedzi chinhu chokuti chingashamisira here kwari zvekutiwo tingabva tatoudzwa isi at least kunesu wedu tisingagoni kupinda mukati madzo but kwete kuti ungati hanzi kuna general chiwenga rolls royce kana kuti azoda mari yakati I think ipapo ndo patiri kuona kubva kwatotaka kudhakwa kwesyndicate racho pakuti issue yake haina substance inonyatsokuti add up plus mav11 aya ndo patetakuada togara tichitsvaga nguva zhinji paya situation yakaita seiyi manje angojedzi deno papane kufamba kwakaita mari dzichibva kuna wikineo dzichienda kuna general hani makaona kanhingi kakaitirwa kanhingi senge kana mutisi kachibutterfly kamutisi zvakakaita kaya kakaisirwa mutisi kachibutterfly kaya kachibutterfly kamutisi kana 1 nanyatsogona kuverenga kachibutterfly kamutisi kaya kana 1 nemamwe mazero anenge 5 nemamwe 3 here zvakadaro kudai so naara kumashure kachibutterfly makaona kuti kachibutterfly kaya kakangobhururuka hakana kumbotya kuti kuri kunaya kachibutterfly kekuti izvezvizvi kwakabva mari hakuwanzi kunyanya kuva nesecret yakanyanya zvokuti kungabva kwatomboita zvokunetsa kudaro zvokuti izvezvizvi tingalero tatozara netumabutterfly izvezvi saka izvozvizvi kana temba achida kutoti izvezvizvi chero kunotoni chaiko titoti aiwa pamberi natemba ngauye netumabutterfly itoto twese twakaisirwa general izvezvi kana toda kutoti izvezvizvi kana kutoti inini ndotanga kutomujoina izvezvi kutoti ndakutoti inonzi chipati yake inonzi independent ngauye netumabutterfly twese because hakuna transaction angojedzi inoitwa pasi pezuva isina proof whether mari yakauya iri mubhegi hapangazomboshaikwi imwe yakambotransferiwa chero kuhama dzageneral kana kuti kulingi yageneral yakazondoenda nemari iyoyo ngaauye netumabutterfly izvezvi temba akangoya netumabutterfly inini ndoenda kutomujoina angojedza ndakutoti pamberi natemba saka pari zvinezvika temba ngaambodhidha zvake kwaari uko achionawo mvura because nyika yedu mongoziva kuti ise landlocked ngaambodhidha zvake ari ukoko kana pane zvimwe zvezvazoitika zvisvinu chaizvo ozouya because apapa futi atorarisa vanhu vakasvinura pasocial media vanhu vashanda overtime vanhu vakatarisira zvinhu zvisvinu but hatinomboona zvauya saka tumabutterfly ndo totakamirira kana mukasanganawo naye ukoko mukungwa memasangana naye angojedzi mongomuza kuti aiwa vakomana varoda tumabutterfly pop matters most because paneswa pop angojedzi kuti mari yakafamba so toziva kuti kune maai generated but what we know is kana iri proof of payment inenge ine certain reference number yokuti tikaenda even kucbz inotaura kuti aiwa pop ndeyedu iyi ndo patakamirira chete ipapo kana temba akangouya nemaproof of payment chete kuti mari dzakafamba dzakadai aiwa ini ndogona kutotanga kutomira naye izvozvo nangu handina nguva yekusora kunonoka kujoina ndogona kutomujoina izvezvi kutodzoka kumusha kuto nditotanga kutomujoina kutoti pamberi natemba because pop ichinawo nageneral totozati next time anenge achiuya nepop inenge na president because general haangazodya general haangazongodya ega obvious pane vamwe vaitodyawo nawo tetakuda dzese saka haiwa paribo angojedzi paribo ngatichimhanye ikoko ana black star nevapana vechidiki vana chalini dhimu chiri kutemwa dzinobuda ropa ikoko fambai tione kuti zvakamira sei ngatipindei mukati tione kuti bhora racho riri kufamba sei iri bo angojedzi tobatana time regai nimbodzokera mugomba umu hey because vamwe vandimirira nemapiki. Anditika, all right, thank you very much. I appreciate it. Charlene, how you doing? No, I'm good, Uncle. How are you? No, I'm good. Right. Your response to this, whatever it is. Yeah. So you know, Uncle, when we were in the university politics, we used to say that we used to classify people like Temba and say the only person who can defeat
Temba Mliswa is Temba Mliswa. Give him a microphone. He will self-defeat himself. So Van Vakadero used to know that they are not consistent with what they do. And they are too surface level about they are reactive. So they will react quickly. They will say a lot of things thinking they are doing a favor for themselves, yet they are actually defeating themselves. So you remember Temba akamboya achiti hapana zvaitika muCentral Committee, iko zvinokwakunzi pana zvakataurika muCentral Committee, and then now he comes and say general is against these people because this and this and this happened. Now, what he doesn't know is that when you blame a vice president in an organization, you are equally blaming the president because you are saying you are now intelligent enough to know something that your president either knows about it, but he did nothing about it, or does not know about it. So you are now telling us that your president now listen to a sub-book more than the intelligence that he has in his office. So you in your village as a sub-book now, you know what the president is not aware of. And if your president was aware of it, what did he do? The fact that he didn't remove him, yet you have the ability to remove him and to put him there, means that your president actually agrees with what is happening. So what Temba Mlisa is doing there is that he's actually self-exposing himself more. What he's trying to do, he's doing against that thing. But also, what was interesting is to watch the video. Repa atizokuti pa beach, reka pa sea, abeloti pa panga pa pachinzwai, ndicho what, and all those things that were said. If you look at the enthusiasm of that video and what is classified as evidence before us is you are told nyaya dzemota, nyaya the 300,000. This is a deflection to the people of Zimbabwe. When you count 300,000 versus the resources that are being planted and stolen every day, it's a deflection. It's like white people when we are supporting Julius Malema in South Africa and talking about how white monopoly capital has captured the economy. Then they say to us, look at the shoe that Julius Malema is wearing. It costs $1,000. So they want us to focus on that than the economy that they're capturing. Or look at the suit he's wearing, Louis Vuitton. So it's a deflection from the things that matter. So before you know it, you have been deflected. You are now focusing on Rolls Royce. You are now focusing on 300,000. You are no longer talking about the real economy that is affecting things in our country. So what he's trying to do there is to deflect the people from what actually matters. But what he also doesn't realize is that he's doing the one he's trying to protect more harm than good, because he's exposing him more that there's just a lot of things that is happening. But also, for me, who doesn't really stand with any of them, because unlike other people who will pick maybe General versus ED, I classify all of them as one thing and say this is ZANU-PF, and I believe in an opposition that is outside them. For us, this also goes back to what some of us and many people, progressive forces, have always argued, that there is a relationship between these people, between the rich people of this country and the and these leaders. And if people like Temba one day would bring evidence to these things, it will also now explain the kind of things that are happening, the alliance between, the rich people of our country and of course these leaders who are in bed with these people. So whatever he does, I think he's going to expose himself more. And I'm happy that he keeps on talking, because I know he's not consistent. He's a person who maybe reason according to where more money is coming from. So he will always change. And when he changes like that, he's going also to establish himself as somebody people must not take seriously, because he's going to promise things, but then he's not going to do them. And then secondly, when he exposes the vice president, he's exposing ZANU-PF as well, because that vice president belongs to ZANU-PF, and the vice president is not the president of the party. He's not, according to democratic centralism, they give power to their president. So the question that the president is doing nothing after all he has said, he's exposing themselves. So at the end of the day, iri kuzvibika nemafuta ayo zvayo nguruve, tinomboirega yotsva nemafuta ayo, kana tisitori namafuta iwa wangunatotibetsera kuita toisa zvimavheji tobika. So iri kuzvibika nemafuta ayo. So you watch and you laugh. But what I keep on just want to encourage, because I know now in our country we have two oppositions. We have those who believe in General Chiwenga as the opposition to the 2030 agenda and ZANU-PF, but kune vamwe vakaita sesu vanobelieve it must come outside of ZANU-PF. I just want to encourage those ones who believe in the opposition outside ZANU-PF that musazonyanya kuvarairwa.
nedrama revanhu ava. Even if they remove each other, they don't have the capacity to run Zimbabwe. They don't have the ability to run Zimbabwe. So we must also focus on creating an alternative outside them, because even if they destroy each other, they remove each other like they did in 2017, they will bring back the country to where it came from, and they will spend more on military too. If you look at now, the budget of the military in Zimbabwe is more, because when you take power by force, you need to maintain by force, and you are going to end up spending more money on police and military, clamping down on political opponents than governing the country. We need another program of action outside these comrades, so they can help us help ourselves. As they expose themselves, they are helping the nation to see who they are and create an alternative outside of them. That's what I wanted to say, Ango. Thank you. All right. Thank you very much, for that presentation. Thank you very much. And for the reminder. That is quite, important. Kuti vanhu sometimes hatifanirwi kuti tivarairwe nenyaya idzi. Tinogona hedu kuungana tichizikurukura, but we must not lose focus of what is important. It's quite important that you are highlighting those, and I appreciate that. Regai tinzwe kubva kuna Kida. Kida, how you doing? Welcome to the spot. Kida, Hello, munofara ere mukoma chete? mushe makasimbere mukumongo. Ndinofara chose. Aiwa, tinotenda. Yeah, so panyaya yaTemba nevakuru ava handina hangu zvakawanda zvokuti nditaure panapa, but I think kana makamboenda kunomora nyuchi, Yeah. kana uchinomora nyuchi zviya zviyana, unoenda nemoto kana zvitsiga chinenge chine hutsi chekuti unokanda mukati moitika confusion mukati Mm-hmm. saka mukuitika kweconfusion nemukati momuyo pane zvinhu 2 zvinogona kuitika. It's either kuti iwe wauya nechitsiga chemoto iwe unogona kuzomhanya ipapo dzakuruma, kana kuti iwe ndo unozoita se ndiwo unozobuda nehuchi usiya nyuchi dzisina huchi. Saka upenyu hwevanhu vanoba sekutaro kuri kuita Temba, I'm sure vanhu vava evidence vanayo yekuti VP vakaba, and mamessages akachinja nawo weeknail naVP aripo. Saka vakangomirira kanguva kongoti paitike reaction kusaidi kwaVP, kwakaitika kareaction ikoko vobva votanga kukanda zvinhu zviya kuwedzera nhingirini confusion yavo iyeyo, tisingazozivi zvedu kuti vice president vachazovabudirira here ipapo, nokuti vanhu vanoita zvekuba upenyu hwavo kunyanyanyanya ukaba nemunhu ari grid munozongopedzisira mazongozvidistroya mese. Saka divi rekumukuru kwapresident vanenge vari too grid kunyanyanyanya, saka vanogona kuzvidistroya kuburikidza naizvozvo. Ndatenda hangu. Right. Ndinotenda mukoma. Thank you very much. I do appreciate. Right. Regai tinzwe kubva kuna. Okay, Black Armor, do you want to quickly, come in, and then Dr. Sadini, you come through? Yes, Right. mukoma. Yeah. Zvataurwa pane patakambonzwa nzanzi Chamisa akapiwa mari before. Mm-hmm. Tikuya neevidence tikumuexpose nanhasi you are still waiting. Indeed. Ndo zvekubva kutaurwa nemufesu kuti pane maevidence, we still waiting nekuda kwatinoda mbiri mazimbabweans, nekuda kunzi wakapenga. If we had anything on Chamisa or on General Chiwenga, which is a proof or chinotanisha image yake, chingadai chakabuda kudhara. Because succession battle ya Chiwenga na ED hainotanga nhasi, yakatanga kudhara. Right. Chingadai chakabuda kudhara cheko kuti zvokuti haadai takatoti aiwa mundarawenga asadaro. Anditi pana Blazo wambobva kutaura before vachiti hanzi I don't support either Chiwenga or Mnangagwa. Mm-hmm. Me, I support Chamisa. Mm-hmm. But in your opposition camp, if there's a chaos, you have to support that chaos because it's going to give you an advantage. What sort of advantage? Whatever happens is going to be the benefit of Zimbabwe. How many presidents did we have since 1980? And sometimes we have to give the benefit of the doubt. But Uncle Jed tikangowapo chigaro chachairman pamwe pfungwa dzavo dzinogona ngochinjawo and things can go well. Because as much as we can see as opposition, for now, Chinchakabatwa and whatever they are doing, these guys of ZANU-PF, they will never let go.
handiti. So even ed zvikanzi abudirira whatever chiwenga whatever wana wawadona ed abudirira ndiani nyanga, we gonna suffer handiti. Right. Chiwenga abudirira we have that kuti tinogona kuchinjirwa zvinhu or tinogona kungosafa, we have that benefit of doubt yekuti tinongoti zvinogona kudai kana zvinogona kudai, but we already know kuti ed nhasi akanzi 2030 haasi kugumira pa2030 zvikuramba zvichienda tichatongokwara takaenda. So inini that's why I'm supporting general, whether general wazoti zvazodhakwa vacontinue path yaed, we keep on supporting whoever achaoppose that person, because maybe tikufungidzirawo kuti angojedi maybe vachawo nemwoyo wakanaka kuti aiwa ngatiisei mareforms kumaelections, ngatiisei adyiwa adai. But for now kuti opposition kuti tinge tichapinda through my elections or through chii, I don't think for now it's possible because these guys, they are not stopping. Right. Okay. Thank you very much. Appreciate. Right. Charlene, do you want to? Okay, I see you want to do a quick pushback. Yes. Okay. All right. No, Go no, on. just a minute. I understand why Black Hammer is saying what he's saying, that he supports Nelson, but then he's looking at the things and look at who can give you some form of advantage, which is why it's important for us to go back to what is it that these guys are doing and what are you doing as the opposition. Alliances, coalitions, and working together in politics happen, but you must not end up going against why you exist in the first place. So, firstly, the opposition was not formed to reform ZANU-PF. It was formed to replace ZANU-PF. If you listen to Geza and you listen to General, what these guys wants to do is to reform ZANU-PF and revive it to continue in power. So if you are saying you support Nelson and you are going to help energizing ZANU-PF, you are not supporting him. You are actually against him. That thing happened in 2017. The opposition went and supported these same people. Chamisa was there in the stadium with us. With I think Tankire was also there. Did you see what happened after that? You only revived them, and now they're still functioning. Yet, you must not think that to just remove President Mnangagwa is going to change the country. It's not going to change Zimbabwe. Zimbabwe is going to remain the same globally because ZANU-PF is going to be treated the same way it's treated now. Secondly, ZANU-PF will remain in power, and most of these people will remain in power. And you are going to find yourself here again crying the same cry. So it's important that we clarify what is it that don't say you support Chamisa. We want to hear what is it about Chamisa that you stand for as an idea. Because it is that idea that even if we don't have Chamisa anymore, we will continue to pursue. Because you can't tell me you support yet you are going to revive the one he wants to replace. So you don't support him. You actually want to revive that one to be very strong and continue to rule without him ruling. So I don't see there where the support is there. And I think that's why we need clarity in Zimbabwe to say, what do you support about the leader you are with? Don't just support the person. The person can die. Tranquilai died for God forbid, who is not here. But the people remained on the idea that Tranquilai was pursuing, because that idea will then decide who do we need to achieve this idea. I understand when I'm not Chamisa apint in my elections. Look, the only thing that we have here is the people. My buildings are katorwa, party katorwa, mukadzingwa mkanza musi legitimate, makota akata musi legitimate. It's fine. You go home, but you know that we have the heart of the Zimbabwean people for being genuine. You can be president, but you don't have the people. You can actually be in power, but the people don't listen to you, and the country is governable. That for me is a protest that I would support Ango. Not even to revive that which we want to replace, and then come to us and they say they support us. That to me, Ango, no. Right. Okay. No problem. Right. Can I bring in Dr. Sadin? Guma Gerard, how are you doing? No, I'm good. I'm good. Should you say? It's been a while. Yeah, it's been Interesting a while. conversation. Interesting. Definitely, I couldn't. I'm still Yeah. looking for the corruption. Yeah. Definitely I couldn't skip this one. I thought maybe I have to also contribute to this one. But my first point would be when Geza started speaking. Dr. Dadini?
Yes, can you hear me? Dr. Kadini? Yes, Mkoma Gerard, can you hear me? Yeah, I can hear you now. All right, maybe it was my headphones. Yeah, I was saying, when Geza started speaking, it was not clear whether Geza was fighting, not clear to all the people whether Geza was fighting for reviving ZANU PF, whether he was fighting in a inside battle. But to anyone who listened to the very first speeches that he gave and listened with a clear mind, not clouded by emotions of what we hope for, it was clear that Geza was fighting a functional war within ZANU PF. Now, with Temba coming out and the others that have just popped up on social media, and there's an interesting article that I was reading from the Southern Times around this issue. I think Abud after Maxine. It's part of the whole crew. What has become clear is now it's gloves off. The factions are fighting vasingashandise masudo representatives. It is bare knuckle. It is clear there are two sides. There's one side that is supporting the rise of the VP. There's another side that is supporting the continuation of the president stroke, the replacing of the president with a person of his choosing who is not the VP. Some have assumed that it might be the business tycoon, Tagire. You see, that is now clear. And I hope the Zimbabweans understand that when they are supporting it, they are supporting whichever side they choose to support here. They are supporting the continuation of ZANU PF. In the past, there was a conflict, which is something that Charlene has pointed to. There was a conflict to say, no, maybe the Geza is just coming in as a person who's supporting transformation, and therefore, as opposing forces, we can support him because it is just transformation. But here there is crystal clarity that it is not transformation of the nation. Rather, it is transformation of the institution that has been causing our pain, which is ZANU PF. That is clear. So when you go to support either sides, you have to go there supporting with the understanding that you are supporting the continuation of ZANU PF in Form A under ED's choices, or in Form B under the general's choices. You might come up with reasoning yakafanira ndanzwa panapa yekuti aiwa tiri kuvasapota because vakarovana eventually they will become weak. But I will give you a scenario in agriculture. Yekuti pese pamunoona chinhu chichitemwa mapazi, when a tree's branches are being cut, the tree does not necessarily become weak. There's a process that we call pruning, where you remove the dead branches or the branches that are causing conflict so that that tree actually becomes stronger. This is the risk that you are running. If you support one of the sides, let's say it is the ED side that you are supporting, or let's say it is Chichwenga side that you are supporting, what will happen is that that faction will be able to clearly crush the other. And if it does that, what might emerge is a solid unit that will exist for another 40 years. Because it has been able to quash internal divisions, internal dissent. No risk yatiri kurana as mazimbabweans. The other thing chandanzwa ndeche hope, and I always talk about this, where we create castles in our own head and we run away from data. Maybe nini stuck to data because of my professional occupation. Tinotiza from data. You have had 40 years dzekuona varume ava. Vese varume ava vane history, whichever side you choose, and the history yavo iri pachena and iri very gruesome. Asi muri kufungira kuti nekuti tazopa munhu power, he's going to become an angel. That doesn't happen. Nowhere in history, no data shows that. Power has no tendency of making the man who it is given to better. Rather, power actually has a tendency of making that person worse. This is why we have come up with institutions of democracy that are intended to curb and control the men that we give power. Because we have seen as a trend that they do not become better because they're holding power. There is something about power. Vakanyora kudhara mafilosofa akauya tisati tavepo. Vakati power has a tendency to corrupt, and absolute power corrupts absolutely.
saka ngatipabate ipapo torega kucreata fictitious hope yekuti munhu watonyasoziva pese kuti ane huipi hwaanga achiita tongotanga kufunga kuti achave munhu akanaka all of a sudden. A person does not turn into an angel because they have power. Yet in the past they were a devil. They have a tendency to actually become the prince of devils because now they have better apparatus to exercise whatever evil it is that they were doing in the past. And that position is sweet. It will also require a lot of defending. My young brother also touched on an expanding budget in military because of how other people have come to power. Zvinhu zvatofana kuremember izvozvo when we have these discussions and when we make our choices as to what we are choosing. Ndoda kubata the last thing, ndichiti smoke screen. I think it has been touched on again. Smoke screen. This is an opportunity of the opposition, myself included, as a person who belongs in an opposition institution. Yekuti whilst they are concentrating on tearing each other apart, we should be talking about creating an actual movement, or we should be talking about strengthening the movements that exist to position themselves to take power after they are done with their fighting, or whilst they are doing their fighting. Make this a three-way argument or a three-way battle. Kuti vachirwisana uku vakabatana, then opposition, which exists to remove ZANU-PF in all its forms, is also fighting there, and is fighting not kuti isimbise one of the existing factions of ZANU-PF, but is fighting to eradicate ZANU-PF as a whole. They have all had more than 45 years to demonstrate their inability to deliver the Zimbabwean dream, whichever one of them you pick. And let us not also make the mistake yekutarisa the individual. Whether ndi Chiwenga akontinya kana kuti ndi Dr. Hozvia vese madokta, Dr. Chiwenga kana kuti ndi Dr. ED vakontinya. Remember vachauya nesaga reZANU-PF ravagara vanaro. Havakwanise kuridzinga rese. Vanokwanisa kungoshifta maposition zvakangoitwa ona Mnangagwa abva kubvisa Mugabe. People didn't disappear. They remained there. Some became even worse and more powerful. Ndovama kuchema nawo muchiti tungururu kana kuti chichi. They've always been there. They were simply elevated in station. Kubva kwawangwari in the past. And that didn't make our situation any better. Nyaya iri patiri se opposition. We've been playing too much dependency game kuti toda kubvisirwa ZANU-PF neZANU-PF. Ndo zviri kuita kuti tiaide different factions of ZANU-PF. Ngatidzokere pakuti isusu ndisi tiri kufanira kubvisa ZANU-PF. ZANU-PF is not doing anything kuti izvibvise. And this is an opportunity yekuti to strengthen my institutions edu, to take a responsibility yedu in opposition seriously, wherever you find yourself at. It is also an opportunity yekuti tite ma collaborations, at least in opposition, that save the current season. Tozoona kumberi uku kuti ada uzogara pachigaro cha presidency ndechipi. And this was what I think maybe I should pause here to give others an opportunity to speak. Wasota chitorega timwe mvura yo. Wasota ayototisiya utanaka chirega kuti pazvimwe tikati mbonomwa mvura.